Hatingazvitaura zvese, but one chinhu changosara chakaoma pavanhu ndechekudai: nhamo inonyatsoziva kuti izvi zvinhu izvi zvakabva kuAmerica, zviri mubhero. Izvi ndo zvandoda kuti mwana wangu agopfeka. Madzitateguru aya tinenge tichidaya, mamwe madzitateguru ndoyo anokupfekedza bhero, hama yangu, kusvikira pakuona kuti handazopfeka bhero, because sometimes, ah, amboita kana 2 years usina kumbopenga tenga bhutsu, uchingopfeka bhero chamwana, bhero charo chairo, bhutsu, bhachi, heti, kubva munduwe mukati. Takatoona nenduwe dziriko kumabhero, mabhura chaiwo chaiwo. Vakati iro unoti kwai totadza, wotadza kuita iya inoi cancer iya, breast cancer, muchipfeka nebra yausingazoti munhu anga akaipfeka anga ane chii. Unongoinunga mubhero muchienzanisa muchidai. Zvimwe ndo zvinotiuraya. Zvirwere zvizhinji zviri kuuya namabhero, zvirwere zvizhinji zviri kuuya namabhero. Mamota, unoona magara akazvimba rememota, ndiwo mabhero atinongopfeka. Makumbo acho ndite zvimamara matema pasi pegumbo, kuita masports mablack and white pasi pegumbo nekuda kwamabhero. Ah mana, imwe midzimu iri kutirasa, imwe midzimu iri kutirasa ma. Gumbeze chairo chairo, tanga kutenga nemagumbeze mubhero, ari riri fresh, bhero rakamboita fresh, chinhu chakapfekwa chikabva kuAmerica chiri musaga, chakasungwa chakadai. Uyu ndozoti bhero arandaka, mabhero ari fresh. Izvo ukaenda muZimbabwe, wataona kuti Zimbabwe ine nhamo. Most yevanhu vari kuadvertisa pasocial media vari kuadvertisa mabhero. Kunenzi kwani kuna mabhero manyama, mabhero ma iwe chero hembe dzakaunyana dzausingazi dzakapfekwa nani. Ha ha, vakomana, Ndokunonzi kuraswa nemidzimu. Vana mbuya Nehanda vanoti kwanzi vakadidi muZimbabwe, ha, vakafuratira mapfekero atiri kuita mabhero muZimbabwe muyamo. Zvimwe zvacho zvanyanya mana. Bhero wondozoti bhero manyama, bhero hembe yakambopfekwa nomwe munhu, bra, nduwe yakapfekwa nomwe munhu, kwanzi hairi fresh chachino. Hayi hayi hayi, no, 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 ngataure chokwadi, tisavanzirana. Ngatingoudzanei chokwadi vamana. Munhu ngaashande, atengewo chinhu chake chiri new, chiri fresh, because all those people vakatorasa hembe idzodzo vachinoisa mumabhero vari kutongopfeka zvinhu zvinyowani vachienda kumberi. Iwe uri kunotengera zvinhu zvakasiyiwa nomumwe murume, zvakasiyiwa nomumwe mukadzi, woti kwanzi manyama. Bhachi munguva yechando unongowanikwa uri mukati mebhachi rebhero, gumbeze mumba uchinovata uri mubhero, bhutsu uchienda kubasa uri mubhero, hembe uri kuenda kuenda kuchechi uri mubhero. Ha, Haya, midzimu ngairege kutirasa zvakadaro ma. Isu tisu Zimbabwe, tisu yakaraswa. Zimbabwe yakaraswa zviya zvokudai soso, ndikanokandwa uko bhero. Ha, zvandikona. Munoziva kuti South, regai ndimbokufananidzirai. Hai, ndichazoitaura nyaya, ndichazoitaura pamberi, ndichazoitaura.